mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe Advocate Nelson Chamisa aiwa vazoratidza kuti vane nharo noda kwokuti anotaura kuti munyika yeZimbabwe it is difficult to run a political party nekuda kwedictatorship irimo. Asi taona kuti anoti aiwa I'm going to complete this task, aratidza kugamba. Sambina mashoko abuda achinyora muzara nhasi notepa subscribe like utina on the bell icon. Timuna paendi pakanyora achiti the hazards of a dictatorship. It's not easy to lead and run a political party in a dictatorship, especially without a budget and in an environment of extreme poverty. It's even worse when this is all in a context massive unemployment and where some occupy public offices opportunistically mistaking citizens' representation and deployment for employment. It's a difficult environment. What an impossible task. But then, to save is to sacrifice. Change must happen. The job will get done. Mashoko Nelson Chamisa arikuti this environment is not conducive kuti munhu arun an opposition political party. Nelson Chamisa anyas ku bring down my facts, anyas kubudisa kuti aiwa this is an impossible task, but at the end antaura mashoko kuti change must happen, the job will get done. Antaura mashoko kuti zvinhu zvakamira kudai so ma citizens ari unemployed vasitomboona zvikwanisiro zvekuti vaende kumarallies kana kudii. Arikuti iye achaita kuti job rive completed, rive done. Ameno atadza kugamba hwake kuzvidhivhota kwaari kuita nesacrifice yachaita. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Amusangana subscribe like, so turn on the bell icon.